pachano yedu popazia. Muchiziva kuti mai vako vari kumakumo kwete ini mai vako vari kumakumo vaita zvekunyozera nyozera vaikuregerera maitiro ako vari kuita kwete kuda kuita zvese zvauri kuswera ndiitira izvi. Inini hangu handizvidi pano pamba pangu pano panoti inini mai nhana pano panoti ini kwete kuti unoswera wakagara uita ezvozvinja waita chete pano kuwacha nekusuka basa rako chero ndichikuitira basa rese izvi nditokubikira zvinozova ravira asika hako ubike shamwari asika ubike inini ndiri kutogara handisi kana kutomboita zvekubika yanenge akagarwa akutombondidaira. Aiwa uyu mwana ndofanira kungoita zvekuti abve pano chapi chapi ndofanira kutonga pano ende pano ndochabva ende mwana uyu ndofanira kutongoita zvekuti abve pano ende basa rese pano achariita zvese zvandoda kuti iti kana mvura yekugeza chaicho achangopabva kwese kana achipenga nebasa achapenga kana achitasiya mhino muchandokufanira kuita tichongoti abve pano chete manje ndakwatsvakira maplani ekuti variite basa iroro vega kubika kwacho handisi kuzobika vachapaita vega ivavo vari kupabika vega vurachi kana pachitoda wakadza iri panotoita wakadza iri kana pamba pababa wangu pano zvekuti mai vangu vari kumarowa zvinangana nebasa rese izvo vari kupabika pano nemvo zvese vachandiita ndakwatsvakira maplani. Misho bhaketi raswera riri apa iri yauisa mumba bhaketi raswera ipapa kubva makuseni ungosingarioni Misho usundinzwa here izvezvizvi mumba muna chiri kutsva iro kunzwa ngati mune chinhu chiri kutsva arupabika vega chaitira hangu plana ndipapa bhaket variisa wani mumba. andiri kuona ndaisa izvi kudai so moto unofanira kuisira pachira chako wotora huna uise matanda mahomba yarapa waisa huni wotorati chungotsvaga kutosa waisa muchoto ndakuwana moto uchibvira ipapapo mama ndanda racho mama ndokwanisa kutakura watichi kutakura ndege orema zve unotadza ne kutakura danda iroro munhu mukuru akaita seyo undadza ne chinokutadzisa kutakura ndinofanira kune moto uniswa manyoka iri kupi nyoka mama ndaipo iri kupi yini no yakakura nangu kutakura danda racho pano panotoda kutosakurwa naspray chaiko kutakura manje danda
Saro manje tatsotswa. Asika zvifunga chatinongoda chate kubatana sevana nekuti peukama wedu wesoka Maive avashayi chete chavanisa mumvura katika munokuti vakandisira mushonga ndo vachaumwa vanisira chii ndo vachazvimwa pamapurani dzavangoita avashayi vachazvinandi vandakapusere ndo vari kuimwa mvura iyo avashayi chavanoisa mukapu azviti Misha, ma ndipo mvura yekunwa. Iwe, mvura nisefika hii. mune safe Unopengerewe. kwesi wana ni safe Unopenga. Ndo mvura nisefi. pamwe bhaketi Bhaketi raiswa nanzi asa usuko. Zvakawanda zvatichasangana nazvo munzira dzeupenyu, zvakawanda zvatichanzwawo nenzeve.